Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano patichikachi MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Anzi gumbo ndimarase nasi ndambururuka mufunge ndambosvikawo kumba kwa Gogo Nyarive. Tikati aiwa regai timboone kuti gogo varipo here uye zvekare iro basa racho wari kumboribata sei, wazukuru wari kubatsirika here. Saka so ndaita laki nhasi ndasvika gogo varipo, regai ndiwane mukana wekuwachingamidza. Gogo makadi zvenyu? Aiwa tinosimba vazukuru. Aiwa tinosimba gogo. Kana muchifarawo imi nevazukuru vangu. Aiwa isisu gogo takanaka. So gogo nhasi ndati regai ndimbodarikewo nekunoko tichimbonzwawo mabatiro amuri kuita basa, kuti basa rakamira sei. So chatoda kutanga kuziva gogo ndechekuti Gogo Nyarive vanobatsira vazukuru sei, because vanotofungidzira kuti pamwe Gogo Nyarive ndidhokota wemuchipatara. Saka gogo vanobatsira sei? Aiwa vazukuru. Gogo vanobatsira nechivanhu. Okay. Ongu. Alright. Ndinosvikirwa nambuya. Alright. Ndinosvikirwa nambuya. Ndichizosvikirwazve nevasikana wemumvura. Ongu. Alright. Aiwa ndinotenda gogo. So tinoziziva gogo kuti mukubatsira kwamunoita vanhu uye zvakare isusu vanhu tine matambudziko akasiyana siyana. Chandoda kuziva gogo ndechekuti matambudziko edu akasiyana siyana imimi here gogo, because tinokuziva muchibatsira ende handi kutanga kukuonai nhasi. Chandoda kunzwisa gogo ndechekuti pamatambudziko edu akasiyana siyana pane here dambudziko ramunoti iri inini handirikwanise vazukuru, asi iwewe muzukuru wangu kwaine dambudziko rakadai ndinokubatsira? Inini vazukuru ndinonyanya kugona matare emudzimba. Okay. Vanetswana namarwei. Vari kutizwa nevarume. Okay. Ndinobatsira. Ndo tsvimbo yangu hombe iyoyo. Nokubatsira kuvana kuuchika. Mwana anetsa nenhova. Gasva ndinobatsira. Alright. Zvekare. Saka mishonga yedu gogo munopinda musango muchichera here kana kuti munoenda kuMalawi, munoenda kupi? Ndinopinda ndega musango. Muno muZimbabwe ndinopinda ndega musango. Zvekuti munenge muchitoziva kuti uyu unoshanda ichi, uyu unoshanda ichi, uyu unoshanda ichi. Alright. Imwe ndinoita zvokurotswa. Imwe ndichifamba musango ndotoratidzwa kuti ichi chinorapa zvakati. Alright. Aiwa ndinotenda gogo. Saka gogo muchiri kurangarira here imimi kuti pamakatanga kubatsira nezvekurapa izvi menge muri muzera upi? Ndanga ndichiri mudiki. 2005 ndo pamakatanga kubatsira? Ndo pandakatanga. Pane zviratidzo here gogo kana zvaionekwa nevabereki kana kuti imimi zvamaiona kuti inini munoona ndakadai pamwe pane chinhu chiri pandiri chinofanira kuti chii? Zviratidzo zvakadzudza vazukuru. Chikoro hachina kutozopedzwa. Okay. Munyama wanga wakazara pamuri. Vabereki vakatozofamba neni. Ndo pakazosvika izwi ndobva patsanura. Alright. Zvaraida kuti zvigadziriswe. Alright. Saka ndo pamakabva ndobva basa ratanga. Izvozvo vazukuru. Aiwa ndinotenda gogo. Saka so apa mabata imimi gogo mukati munokwanisa kubatsira vanhu vakafanana vanenge vachida kuchekwa mbereko, vane wana, nhova, ko zvimwe zvirwere zvakasiyana siyana izvi? Chimwe chirwere zvakafanana nenjovhera ndinorapa. Varume vane nhengo dzisisashande zvakanaka, gogo vanobatsira. Alright. Minyama mumabasa, gogo vanogeza. Alright. Vanozodza mafuta ekuti wakasvikawo pabasa pamurungu zvinhu zvinofamba zvakanaka. Alright. Ongu.
Ko mazuva ano gogo tikunzwa pane nyaya dziri kunetsa dziri kuitika mudzimba idzi, ko vanenge vachiita gombo mumba gombo panze avo? Gogo basa irororo vanopedza. Gombo mumba ndo risingatombodiwa zvachose. Tinogadzira. Alright. Kana kuri kuvarume tinopa runonzi rukawo. Okay. Yeah. Rukawo. Ndine mhando dzakasiyana siyana dzerukawo. Ndine runoita makwati ehove. Unobuda honye. Yeah. Unoteera kasingaperi. Alright. Mhando idzodzodzo. Alright gogo. Nekunamirana. Munowanikwa makarara makanamirana. Iyoyo tinoshandisa kii kana kuti bakatwa. Okay. Zvekutoti munhu unotomuona munotowanikwa muri zvamakaita. Izvozvo chaizvo zvamunowanikwa makaita. Alright gogo. Aiwa tinotenda tinenge da kuti vazukuru wenyu gogo vanyatse kunzwisisa vachiziva kuti kana vachinge vachiuya kuna gogo vanobatsirika sei. Ko ndinenge ndida kubvunza kuti chiko mubvunzo wacho wakutonditiza. Aiwa bvunza hako muzukuru wakasununguka. Izuva rakasununguka nhasi kuti mukuru kurena gogo. Ndaida kubvunza nyaya yemupfuwira gogo. Nyaya yekuti hanzi mupfuwira varume vanopfuwirwa ichokwadi here zviriko here? Hongu zviriko muzukuru, mupfuwira uriko. Asi mupfuwira hausi wokuti murume asahure. Okay. Mupfuwira ruchengetedzo rwokuti murume haakukanganwe. Murume anodzoka kumba achichengeta mhuri. Ko waya vanozoti kana munhu zvichinzi akapfuwirwa zvekuti mukadzi anenge akuita madiro ari pamba, zvechikuti murume anenge akutogezeswa nehembe nemapende emurume emukadzi. Iwoyo muzukuru mupfuwira iwoyo. Murume uye agara akatopfuwirirwa kudhara mudumbu maamai vake. Mupfuwira unopusisa kudara hakuna muzukuru. Saka watinoona varume vanenge vachiitiswa raka kudaro, chii chinenge chaitika chiya? Tinenge tichitoti pamwe ndimikaona gogo munenge muchikati agara ane rudo rwake kudhara muzukuru. Hakuna mupfuwira wakadaro. Mupfuwira uriko kuti murume haakuende zvachose. Murume haakukanganwe. Anochengeta mhuri yake. Ndizvo bedzi chete. Nekunge watorwadziwa ndopaunozoisa rukawo rwokuti agure asaramba achinobuda. Ndizvo bedzi. Murume chaaona haaregedzi. Anotoregedza nemavanga. Alright. Hongu muzukuru. Aiwa ndinotenda gogo nekutsanangura kwakanaka. So gogo Nyarive, ngatichitarisei isiso vanhu vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei, uye zvakare tinoziva kuti tine vamwe vanhu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe havasi muno muZimbabwe, vamwe vanenge vari kuSouth Africa, vamwe vari kuTanzania, vamwe vari kuUK, vamwe vari kunana Botswana. Vanhu vakadaro gogo munovabatsira sei? Vanotouya panzvimbo here kana kuti munokwanisa kushanda sei nevanhu vanenge vari kure? Muzukuru iyeye anobatsirika pafoni. Okay. Asi kana dambudziko rake richitoda mushonga, tinenge taakuchitumirana. Mushonga uyawe? Hongu. Alright. Otambira pasuru yake. Oudzwa mashandisiro aanoita. Obatsirika. Asi matara ake kana ari ekuti anoda kungokumbirirwa, tiri mumatare, anotumira zita rake, senemu yake nemutupo wake. Gogo opinda nazvo mumatare. Zvinhu zvake zvotambanuka, zvofamba zvakanaka. Okay. Hongu muzukuru. Aiwa ndinotenda gogo nekutsanangura kwakanaka. So ndinodaira kuti vari kunzwa vari kunzwa. So mungava here mune mashoko amuri kufungidzira kuti sezvo nhasi ndadarika nepano ndo mukana wekuti munge muchiudzawo vazukuru venyu zvimwe zvamuri kufungidzira kuti no dai vazukuru vangu vakwanisa kugamuchira shoko iri pamwe pacho vaibatsirika? Inini vazukuru ndinongodzoka kuvanhukadzi. Kune nyaya dzemudzimba, mupfuwiro wekuti murume achengete mhuri, adzoke kumba, ndo unowanika muzukuru. Asi kuti uwane mupfuwiro wekuti murume anoita chirurwe asahure, hakuna. Ndinoti ini madzimai ngatigarei nemhuri dzedu zvakanaka. Murume anoitirwa zvakanaka. Murume anoremekedzwa.
Saka ndinoti kumhuri yeZimbabwe, uyai tivakire dzisati dzadya. Varume vasati kanganwe vachengete mhuri. Ndizvo chete bedzi zvandinotaura. Alright, aiwa. Shamwari dzangu. Ndinotenda gogo. So ndanzwa muchitaura futi, sorry ndakuita ndakudzoka kumashure. Ndanzwa muchitaura muchiti munobatsira futi nekumvura uko. Pane vamwe watinombonzwa ndichiti inini ndakabatwa kuti ndine shayi rekumvura but rinoda kugadzirwa kuti zvinyatse kuita zvakanaka. Vanhu vakadaro munoshanda navo sei? Vanobatsirwa muzukuru. Vanhu vakadaro haungomuka wakutoti iwe une njuzu pfeka jira rakati. Vasikana ava zvekumvura zvinoshanda nehope. Zvinotanga iwe nyamunhu panyama yako. Wakanzwa munhu anokuti une shayi rekumvura usina kubvira wasangana nawo kumakope. Tinoshanda nemakope, topinda mumatare. Rinochemedza regani, rotaura zvariri kuda. Saka ndinoti kuvazukuru vangu vari kungopfekedzwa machira, dare risina kufamba zvakanaka, vanotanga vachema votaura zvavari kuda. Tinoteedza gwara iroro ndokuti tizoti munhu ane shayi rekumvura, ane shayi renjuzu, rinosvika rega pamunhu. Rotaura zvarinoda, rotaura machira arena. Aiwa, ndinotenda gogo. Saka gogo munhu anokwanisa kushandisa midzimu miiri ari munhu mumwe chete? Hongu muzukuru. Inini nditori nemachira angu mhando mbiri. Machira amuchembere nemachira ekumvura. Saizvozvi ndinenge ndichitaura hangu. Ndakashongedza hangu machira ekumvura. Hongu. Right, mhuri yeZimbabwe. Machembere ndinenge ndine green. Aiwa, tinotenda zvikuru. Thank you gogo. Tinotenda nekuti titenderawo kuti tinge tichikurukurawo nemi. Vamwe vazukuru venyu vairi vatatu vanokwanisa kubatsirika ipapapa. So thank you very much. Mhuri yeZimbabwe tinokutendai. Ndangoti regai ndidarikewo nepano pagogo Nyarive. Ndigogo vanobatsira muchiwano. Ndofunga manzwa nhoroondo yavo achitaura kuti anondobatsira matambudziko akadai. So kana uchinge uri mumwe munhuwo anogona kunge une dambudzikowo rakafanana neiroro, unogona kungovabata kuti gogo, ko pakadai panofambiswa sei, ndosaka varipo. Ndigogo wevanhu vandodaira kuti wakasununguka kuti munge muchitaura nawo. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ndozvinenge ndakakubatirai nhasi pano paTichCatch MTV. Vanoda kubata gogo makasununguka, namba ndo dziri paskirini idzodzo. Taurai nagogo wenyu. Ndinokutendai, mazvita.